Welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Geza Effect, ZANU-PF timu yevarakashizvigananda vari kuvatiswa vapfeka bhutsu. Mukatarisa meetings avo ese vatochinja mushure mekunge Geza aadresa achiti national shutdown, akaadresa nezuro. Nanhasi aadresa adedzera kuti final push, ari kudedzera kuti vanhu musaende kumabasa, musaende kupiku, musapinde mutauni. Zvese is a national shutdown, especially mangwana nekuswera mangwana. But munongoziva mega ZANU-PF zvigananda kana vakaona kuti pashata vanoshandisa mapurisa, vanoshandisa masoja. Tichitaura kudai vatodedzera kuti mapurisa anenge aripo full force, vanhu vafana kuenda kumabasa. It's business as usual. But munongoziva mega last time pakanzi naGeza it's a shutdown, vakadedzera kuti it's business as usual, but papasina kana business as usual. Saka iyi inonzi Geza Effect. Mukatarisa meetings eZANU-PF zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana zvinongodedzera kuti ZANU-PF zvigananda. Meetings akawanda anga achifanira kuti aitwe, they have been moved mushure mekunge Geza aadresa the nation. Tichitaura kudai nhasi adedzera kuti se final push, ataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana achidedzera kuti musabvume kupusiswa neZANU-PF timu yevarakashi. Ndozvataurwa naGeza. Ari kudedzera kuti vanhu ava tinofanira kuti tisaende kumabasa, tinofanira kuti handiti ivo vanoti tikapinda mumastreets vanotirova, but panapa ngativashandisire imwe plan. So guys, handizivi kuti kudii, asi last time Geza pakamboita imwe inonzi national shutdown, hapana kana mamota nemakombi zvaifamba. Saka this time ari kudedzera kuti mangwana. Saka time will tell, toda kuona kuti mangwana pane pakamira sei. But ZANU-PF yatoresponda ichidedzera kuti tine mapurisa nemasoja, mukangoda kusvita kunge makangwara kudarika isusu tinokurakashai. So handizi guys, asi nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kuti vakawanda vari kuti hatiende mumastreets, asi varipo vari kuti it's business as usual, tinongoenda kumabasa. So handizi guys kuti nyaya yachona ichapera sei, but Geza aripo ari kudedzera kuti nyange zvikaita sei ndinenge ndiripo. Ari kuadresa time after time, asi vamwe vanhu vari kudedzera kuti Geza uyu ndewe content, hapana zviripo. Anga achishandidzana nanyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu takangonzwa kuti akabatwa rumors as it. Saka mazuva ano hatisi kumunzwa achitaura, asi Geza ari kudedzera kuti no one is going to work.